Thank you for tuning into ZimNews Beat TV. Pasakatangira ndipekuti mudzimai wangu vaita umwe mukadzi wangu. Pasakatangira murume wedu taiwirirana muzukuru wangu mwana wavatete taiwirirana zvisingaiti. First time ndakatanga kumubata in-handed. Ndakati ndamuperekedza kumba kwake ndobva ndadzoka ndobva ndasvika ndobva ndapuwa mvura yekugeza zvakanaka ndobva ndageza ndobva ndavata kudero ndiri munhu anga nostafula ndobva ndahwa have yekuda kustafula ndobva ndaibuda ndobva ndaenda kukitchen. Ndisvika kukitchen ndakandowana muzukuru adzoka, mudzimai wangu unotuka ende une hlamba. Kechitu murume muzukuru akarendesa mukadzi wangu munda. Kechitiri vana vatezara mukadzi wangu paakauya musi wa 23 August chichimuka chiri china changa chiri chitatu chichimuka chiri china. Mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo. China chaitevera mukadzi wangu akadzoka nevabereki vake akasvika akavata kuchikomba. Vakazouya vakunditi makuseni tavinga zvinhu vakatora mazenge 4 vakaenda nawo. Ndikangogara ndobva ndangonya ndikazodzoka kuzosungisa chikomba. Ini achingodhila nechikomba nekuti mukadzi atotanga kuuya nhasi. Auya nhasi murume ndakamusungisa kwa Nemangwe nemasakadza. Ndamusungisa kwa nemasakadza chikomba ndobva chabvuma kudero ndobva ndazouya nacho nhasi. Chikanzi chibhadhere ng'ombe 4. Mudzimai wangu inini akandisungisa ndambosungisa chikomba. Mukadzi wangu akandisungisa kwa Simchembo. Ini mukadzi wangu iye hanaku ini ndakaenda iye mukadzi wangu akaedza kuuya. Uku chikomba changa chiite mukadzi wangu akaenda uku chainopuwa chikafu. Mwana wangu akauya uku aipuwa chikafu. Chingoti mheno dzavari kutamba asi iye panapa anga aramba. Plus zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika pa munhu ihama yangu. Ndikuzama kuti ngauye titaurirana hadi. Asi inini mudzimai wangu pachangu inini mudzimai wangu ndomudawo. Ini pane ndinoshanda pana Bengwe. Ndiri caretaker. Pavakatotora chikafu pavakatotora zvinhu akandisiyira mabhagedhi 8. Iye akatora mamwe akati sezvo ndine vana izvozvo vana vangu kana ndizive kuti vari kudzidza asi vari kuti pavakadzidza ndipapo pakakwana havasi kudzidza. Ndinomutora mudzimai wangu. Hazvina mhosva kuti akambono ndinomutora mudzimai wangu ndomudai. Ndaona mudzimai wenyu akazvitakura. Saka muri kuti kudii pamusoro pemwana akatakurwa? Akatakurwa iyeyo. Ichi ndicho chamendena dumbu iro. Ini ndinozotanga kumendena kana dumbu razvagwa ndoda kuripwa. Mudzimai wodzoka hake kumba. Zvinoitika isusu vechirume zodana ende zoda moyo. Usazviti kana ukazowana zvaitika wotora chimwe chinhu woshandisa weapon. Zvakashata. Kana mukadzi akusunungura akusiya hako uri mupenyu zvinenge nani. Because upenyu ndohwa. Because kana warasika mvura ikadeuka chero wotimba neuchisa haufa wakaibata. Ipapo ndo pandisingazivi nekuti chinoziva munhu zvinhu zviri mumwoyo make. Chinonzi rega chinhu chawakabata hakuna chiri mumwoyo make. Haisi pfuma. Inini apa ndishongoti muzukuru wangu zvaakaita akandigwadzisa akandibaya panyama nete. Yaari kuita muzukuru izvozvo akatotengera stand mukadzi wangu kwavatezvara kwachino kunotone ng'ombe dziriko dzakaindisa chikomba kwavatezvara. Handina hakusi kutanga kurambana nemudzimai wangu. Takamborambana neiyoyi ndobva ndaenda kuno aiyo anga ari umwo ndobva atiti meya tiinde tonokumbirana uregerwa nasekuru. Mudzimai wangu ini ndikuti unokumbirana uregerwa nasekuru akandiendisa kudare aida unonipa gupuro.
vanatizara vakaenda kusaidi kwangu vanida kuona kuti gupu rachina uri kupani. Tikadzokerana nemukadzi wangu, tadzokerana mukadzi wangu takagara. Tine vana vatatu numbu yechina. Saka mudzimai wangu inini ngoti shiri nemuriwo hauna zvaunoita, asi ini mudzimai wangu ndomudi. Vana vatezarawo kuti ini ndisungise vatezara zvakandiomera. Hewa ndinotenda baba, zvichokwadi hakuna varume vane mwoyo wakaita kunge sewe. Ashandi ana kana chainacho ipapapa anongora ari munhu nehembe yake. 2 ini ndindaiva mushandi wake okumutsvagira chingave chikafu chingave sipo chingave everything zvese. Vana kuenda kuchikoro ndindaisapota vana. Izvo anoti kwai vana havaendi kuchikoro. Ane mwana wakamboendesa kuchikoro? Hana mwana wakaendesa kuchikoro. Ndini ndaisapota vana nehuku nembudzi. Huku dzikapera nenyukazo dzikapera. Nyaya ndakazonyanya kugwadzwa kuti ndikusimuka mukati memusha wake. Murume inda ndakambowanikwa ini. Ndobva ndazvara mwana wangu musikana 1. Mwana akakura achichengetwa namai vangu nababa vangu. Mai ndozosvika pakunoshaika. Mai vashaika. Baba ndobva azosvika pakuona kuti ndadzidzisa kubva grade 1 kunosvika grade 7. Secondary yakudi yakundiremera kuti vanga vaone nevavo vana. Ndobva nditi mwanangu, kana uchikwanisa kudzidzisa mwana, shuya umbotoro mwana umbodzidzisa uchi secondary. Anditi zvoshuya ndakaya ndikataura naye murume akanditi ndanotora chi mwana. Anditi ndikaya ndikatora mwana ndikaisa mukati memusha ndikagara naye mwana uya. Form 1 ndakatenga vakaita maform 1 vave 2. Ndikatengesa mbudzi ndikatengesa huko vana vakaenda pachikoro pana Bengwe. Vana avaenda pachikoro. Anditi pakazoita mvura tarima baba vangu ndobva nditi mwanangu ndikukumbira kuti mbuye mundibetsere kukuhwa mbeu dzangu. Ende ndakauya zveshuwa ndobva kuhwa mbeu dzipi dziya. Asi yakataise yanga iri nhembe yakatadza kupedza kuunganidza chibage chipi chiya. Ndobva tazosara vana kwete ine ndega, takawanda vana vababa vedu. Ndobva tasara tese vakomana nevasikana tichiunganidza mbeu dzipi dziya. Ndobva ndazodzokera kumba kwangu uri musi wechina. Ndichinosvika ndisati ndambosvika payadi ndakatanga kufonegwa namusikana ainzi Maudisena. Akati mbuya muripi? Ndikati ndiri murodhi muzukuru ndiri kuuya. Zvikanzi mbuya udai zvaikwanisa masvika kuri. Akafona aita zvokuchema zvikanzi Belinda hapo adzingwa nasekuru bashandi upai pamba. Ko adzingwa nemhaka yei? Zvikanzi kuti ndikutsanangurire pafoni mbuya azvidini? Azviti. Ndikati aiwa ndinosvika. Poshuwa ndikafamba ndikasvika ndobva ndinosvika pamba. Ana usvika ndiita zvokupopota. Aiwa ndakasvika vana vangu niye Belinda wandakabva naye ozoita shandewo Ndawanikidza. Ndakaona vana vakaita ma1 panzwa. Vamwe varuko vanaruko. Belinda pakangodzengwa akakwanisa kusimuka ndobva enda kwavatete vangu kuzarova. Akati pano sezvo ini hangu ndisiri mwana wepapi wepano zviri nani ndibve ndisiye papi. Uya ndobva kukwira ndobva ina ndobva ndazosvika ndikati one baba mwana pana kana mwana kana 1. Ko vana varipi? Zvikanzi varipo. Ndikati kezvinokwavira pana kana mwana wandikona chero chidiki chacho varipi? Saka indakazotevera door to door ndichitevera vana vapi vaya. Ndobva ndatsva vana pamba. Ndobva ndazonzi ko Belinda aripi? Zvikanzi Belinda hapo aenda kuzarova. Ko Belinda agoenda kuzarova nemhaka yei? Saka pakazoita vatete hanzvadzi yake kupi uyu. Ndobva ati mai guru pano pakasara pakaita mutauro. Bhudhi vakadzika Belinda ini ndiripo. Vakati bva pano wasi mwana wani? Wasi mwana wokutevera mai vani? Mai vako. Mwana yazveshuwa zvakamushungurudza akati ndinozviziva kuti handisi mwana wepana sikupa pano kwangu. Kuda kuti ndikutevera mai vani? Mai vangu. Ende zvikoro zvanga zvavatuwadze ndikunovhugwa. Nditi mwana ndakamutevera kuzaro. Ini papa ndakapenga ndiri kunyepa. Ndikati aiwazve ini kuti nditevera mwana wamadzenga ina handikwanisi. Imi mitsvaga yemwana wani? Mugoya nemwana papi? Nyaya dzedu tozitaurira pano. Kana mwana yachibva pano wobva ake wodzokera kwani? Wasekuru. Vakatevera mwana wozarova. Ndobva vatevera mwana ndokunoti mwana hoya kumba mwana ndokubva aramba ndikwanisi kufamba nani nababa nezvavakaita. Mwana akazoya navatete. Vatete vakati ini pana handina uya zvematare handina kuya kuzotongesa nyaya dzenyu. Ndiri kuda hembe dzemwana ndinosiya mwana pana sekuru vani vake.
indofanira kuti aiwa izvozvo ndokuzviwa vatete asi ndane chikumbo chekuti mwana ari kuenda kuchikoro ndandikumbira kuti adi aende kuchikoro. Mwana akati mama zvamuutaura kuti ndiende kuchikoro hongu ndinozviwa asi kuti ndichinda kuchikoro ndiri pano nemashoko andakasangana mwana iye atauri asi papa akasvika pakutaura akati handikwanisi kuti ndiende kuchikoro ndiri papi nokuti baba ndanga ndakanyarara zvizhinji nguva yese ndisingatauri asi nhasi azvogarisana nababa ina ndichadini handichakwanisi nokuti vanditevha pano usi mwana wani usi mwana wangu. Tibva tambotaura tikadaidzana vamwe zvokuti zviya zvongoti zvomamisha zvichigatsena asi mwana akasvika pakuramba kuti aiwazve ina handikwanisi kuti ndirambe ndakagara papi pano. Saka ine nyaya kuti inini ndakagwadza kuti hongu mwana wangu haana baba inini ndakari kuti ndo mai vacho. Ini pache zvangu ndakasatanga kutakombea kuti chakanyanya kundikoshera pandiri murume nemwana chii. Ini pache zvangu ndakaona kuti mwana wangu akandikoshera kudarika chii murume because murume ndogona kuenda kunowanikwa kumwe asi mwana handizi kuti Mwari vakandipa vana vangari pamwe ndiye 1 kana 2 kana 3. Saka ndakamudza kuti aiwa iwewe kana wadzinga wangu mwana pa inini pane mwana wangu ndopandi ndichabva nemwana wangu ndoenda kumusha kwamachena ndosvika ndonogara nemwana wani nemwana wangu. Inini ndokubva kupi ndikauya kumba ndikataura baba ndo nyaya iriko nyaya tata baba ende nyaya ikatopinda maticha mukati maheadmaster vanonzi vagwatiwe pabengo vakati Belinda tiri kumuda pano pachikoro kuti Belinda munhu anogona takatotarisira papi pano pachikoro kudzamara headmaster vatuma vanhu vakaenda kunotora vamachena uko tukanzi ndazohura nemuzukuru hongu ivo vangamupa mhosva sekuti vanenge vagara vaine zvani vaine zvavo muzukuru kutaura chokwadi iti ngatitaure chichi chaMwari nokuti Mwari ndiye anoziva chakavanzika chiri pasisi pe muzukuru vari kupomerana kana mhosva. Muzukuru aitova mubetseri kuti munhu wenzara ashandi munokoza inini ndingashandira musha kusvika pakuririta kusvika zvarini iye haendi kumunda kushanda vanoshanda basa recommunity service rekurinda pachikoro vanowana mari after holiday yapera. Izvori zvati muzukuru akanongofira musha kuti ndakabatsira nditi ndikubatsira mukadzi wani wasekuru ndi pamba penzara baba akana kiti inoti nyewo zvainobata gonzo pamba baba hapana manzo ende kwaanoti kwanzi aindiri raidi ana kana mombe kurumbisa ndaitoshandisa mombe dzemuzo ndichitoenda kunokumbira kuti yoni ende kwete zvoti kumbira secret iye ndaitondituma murume wacho iyeyo enda unoti kumuzukuru ndipo mombe nasi ndimboremisa nevabereki vake vhati shiwanikwa adana nevabereki 7 years ndichita mombe dzokuri ndakarima type ne type dzevanhu ndichitsvaga mombe dzokurimisa iye kumunda kwacho hadi kudzamara nasi ndazoona kuti aiwazve ndasvika pakuneta takarambana muna August. Nombo ndakabva nayo zvaruta kuti kwanzi ye nombo chichi nombo ndakabva nayo ene nombo ndiye muna June ndo mwedzi wanakatevera July ndo mwedzi wasina kutanga kutevera no ipapo ndinoparamba ngarege kuda kupinza vabereki vangu kuti kwanzi vakazodai vakadai iye nene nyaya dzedu ngadzinangane tiri vangani ngarege kupinza pa iye asingarege unosoti vangeni vabereki vari rongo nevake vanotori nezvavandikanganisa zvandisingadi kutaura sekuti ndaizvitira kuti ndiri mwana wani wavo zvakawandisa. Saka atidi kutsvaga zvimwe zvinenge zvakavanzika zviri kuseri nokuti papada kuramba kuzoita ndinozotaura nezvimwe zvisingazoiti. Saka ini ndinge singadi zvipi nguva inosvika ndosaka tati Sunday tinenge tiri pano ina handichavadi iwo chero vakandida chira zvikanzi vaende kupirudzi ina hango mwana wamachena ndati no handidi hangu handidi chero vakati vabhadharisa muzukuru wavo ngavabhadharisa asi nezvavo ndati handidi itiri ndandashingirira sibhati ndaneta moyo wasvika pakuneta nyama ingada sibhati moyo wadi madzimai ndikavaparidza kuti vadzimai ukaona wanzi wawanikwa ukafigwa nemurume uine mwana zivati wapinda dambudziko roupenyu usingaperi nemwana upi ene mwana yekuchengeteka wake kunonetsa zviri nani ushingirire kuti hangu ndichengete mwana wani nokuti hakuna murume anofakada kuchengeta mwana asiri wake vana vane matambudziko. Ndirogwadza nasi mwana wangu akazoramba chikora zvachose akati mama chiramba ende handina shuwa kuti kwanzi ndichawanikwa futi tukaenda senga background kunowanikwa wanzi kwai kwakamusha futi aiwa ndogara hangu nevana vangu handidi because ndatambura nguva yareba handidi. Zokuti vanatese vakatoresa mabhethi evana nekumusitake mukusha kwemudzimai
idzi handidzizivi ndozishandira ndoshanda ini pachikoro ini chengeta ini kupi iye akanga anikonanisa achiti baba wako vari kuroya NeMuzukuru. Muzukuru ndiye aipinda ipapo kuti ini ndonzi baba wako vari kuroya. Zvandandasiya nzekuti vanotizva vakatoresa mabhethi vana vangu. Vana vangu izvozvo havasi kudzidza vagere pamba. Ndina kumboramba. Andi mukadza mwana wake yewo ari kuti mwana wake yewo ndakamudzinga. Andi mwana wake chakati ndimudzinge ndakamubvunza kuti sei usinganditi mamukasi akati handimanikidzi. Ndikati aumanikidzi ndakagara newe sababa wako pano. Kwa ndakakumanikidza kuti mundichengete. Ndakamudzidzisa form 1 ndindaimubhadharira school fees kusvika form 2. Holiday ya August ndopa vakatanga kudai. Zvakaoma kuti umuwete nemudzimai wenyu opfeka pant, opfeka skin tight, opfeka trouser, makavata pamubhedha 1. Ukamubvunza kuti kochi anoti iwo andione zvako indine zvangu. Saka mumwe nomumwe hapana anofanirwa kuvhunza choumwe kuti zvafamba sei. Plus boyfriend haimbofi. Boyfriend inokuda une murume wako. Wayo uku Nema. Vana tezvara indotoblema vana tezvara. Chikomba chakatenga stand kwavatezvara akatovaka stand. Nemombe dzeboyfriend dziriko kuko. Dzekuti ari kutodzichengeta vana vangu vachaendi kuchikoro nekuchengetwa. Kwanzi ndikati ko vana vasinda kuchikoro kwanzi pavakaza vakadzidza zvakakwana. kumbirawo chiite munyengetero maimbidzo tipawo munyengetero atisinzi nechinyamata muzita renyu baba mwanakomana mweya mutsvene mangwanani ano Jehovha tinokutendai nechipo cheupenyu tinokutendai Mwari tiri pakati pemusha pakati pedarire kwamambo nemangwe baba tinokutendai kunyange nevaenzi vari pakati pedu tinongokumbira kuyananiswa kunobva kwamuri kumusoro kudenga zvose zvaperera Mwari tosangana kumusha kumusoro kudenga nekusingaperi amen. Ngatisei maoko ndagoma baba nenda ungana pano ndikatepo poto kana tagakava satawana kwa zvinjuru vongo sauti chiwandiri ndongo ndakanganisa kusiya kwamuri ndagoma basirani ngandiyeni tatenda regai tizisane zviziso sezvo tatanga basa redu Stanford Chiwara Christopher Munemo Stanford Chiwara ndichataura chokwadi pamberi pa Mwari nepamberi pedare ramambo nemangwe ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemangwe right hana dzenyu ngadzigare sorry itai shoma dzinyatsogara hapana mabhrakwaji hapana ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemangwe saipasi baba Ramnemo ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemangwe ramambo nemangwe tatena kare pasi
Right, Bachwara. Taurai zviri pano papepa GNS. Oh, sorry. Ma witness here, Mr. Chwara. Wangu. Ndiani? Vincent Munemo na Bishop Wangu. Vincent Munemo na Bishop Onye. Vatikudaidza varipo here apa. Uyai endai henyu uko. Mapurisa atoreva naenda uko. Right, Baba Munemo mune ma witness here. Ndina vasandisi kuziva kuti vari pera. Dai moti pamazita kuti wadaidza. Ndi evidence machena. Evidence machena. Nani? Ndingatendiwa. Evidence machena. No, mapurisa achakuradzai kwaunogara. Simukai. Kwa evidence machena. Imwe Munemo, sati ndataura zvakawanda. Witness yenyu, witness here kana mudzimai wenyu? Witness. Witness. Vakachena ndiri kubvunza, Munemo ndiri kubvunza. Witness yenyu here kana kuti mudzimai wenyu? Witness asi mudzimai. All right. Vachiwara tiudzai dambudziko renyu asi muchitaura riri pamapepa. Ndasumuka ndakwidza dare vamunemo nechikuru ndavakwidzira dare kuti aihura nemukadzi wangu. Aihura nemudzimai wenyu? Mudzimai wangu yakambotongwa pano pane mangu nekumurimira mumunda nekuinda kusvika pamba pavo nana tsano vakavatora zvinhu zvangu ndakamusungisa handazomukwidza ndeyekuti Vachiwara tiri kuti zviri pastatement pano masungisira vamunemo kuti vakatora mudzimai wenyu chete. Aiwa. Vakahura nemudzimai wenyu? Vaihura nemudzimai wangu. Vaihura nemudzimai wenyu? Mune umbowe? Umbo wakawanda. Taurai. Ana yenyu ngaigare zvakanaka Munemo. Ngaigare. Kekutanga kechituka ndamusungisira ndekekuti mudzimai wangu anga akuuya uku kwava Munemo achivata naye akabva omupa chikafu oenda nacho. Mwana wangu ndokuuya akati dedi ndikuda beti. Ndikati beti handisati ndatora mwanangu asi ndichaanotora kuchikoro. Taurisai baba Vachiwara. Mwana wangu akauya akati ndatumwa ndikuda beti. Ndikati beti handisati ndatora kuchikoro, kana atora kuchikoro uchayodi kutora, asi ndatumwa chibagwe ndopuhwa navamunemo chibagwe chekuti ndinoda kumba. Vamunemo chii chenyu imi? Muzukuru wangu. Ko muzukuru anobatsira sekurusa? Haabetseri nemutowo. Habatsi nemutowo iwoyo? Right. Pane zvamunoda kubvunza kuna Vamunemo? Vachiwara ipi? Right, pamusoro itakarira kudzada. Vachiwara jekesai nyaya yenyu. Mwana wenyu ndo wakangouya ndokubva ataura zvindobva matoti nhasi paipai wairamba ndazomubatira apa ndizvo. Mwana wangu akangondiudza. Ndo pandiri kuti ndobva mati paairamba padare nhasi ndazomubata. Akupa mhuri yangu chikafu ndizvo here? Ndofunga mabvunzo pane humwe futi uchapupu mabvunzo napipi kunze kwaizvozvo. Mune imwe bvunzurudzo yamakazoita here kuti mubate kuti chokwadi vari kutora mudzimai wenyu kana kuti ndizvozvo chete kana kufeya kuti yakatorwa pasabhuku kana kuti kwani pane chimwe chinhu here chiri evidence kuti avanohura nemudzimai wenyu? Evidence nesande yapera iyo yakamusungisa kwane masakadza. Ndasvika kwane masakadza ndikataura Vamunemo vakazobvumira vega kuti hongu ishuwa ndaidana nemukadzi wangu. Vana masakadza vakakupai tsamba here? Vakandipa. Pamusoro mambo pamusoro PP ndofunga iyi kesi ine referral letter kubva kuna headman vane masakadza
saka zvimwe zvingangotitorere nguva because nyaya yakatobikwa ikaibva ndofunga sezvavataura kuti nyaya yakatombopinda muno varume vaviri ava vakarambirana saka dai tahwa tsamba yakabva kuna edmin nemasakadza kuti vakatonga vakabata umhoho kuti kudii zvinove zvakahoita kuti vanhu ava vakabakwa nemhosva. Right, takamirira tsamba iri kuda kuverenga. Baba Mnemo. Ndambobvunza kuti uyo mudzimai wenyu here ari kuenda uko. Mamaritora sewitness. Mukati kwete. Asi uyo ari kupomera kuti makatora mudzimai wake. Handina kutora. Asi tsamba iri kutaura kuti imi makabvuma pamberi pasadu nokuti makatora mudzimai wake. Mambo wangu nyaya yandishungurudza ndikutotambura nayo. Sei azoita witness ari mudzimai wemunhu. Chokwadi chokuti ndakaonekwa ndichinzwai ndibate zvakanaka. Imi muri kunzi muri kuvata nemudzimai wemunhu. At the same time ndiye wamakutaura kuita witness. Zvafamba sei? Ndakaonekwa ndinaye ndichienda kunochengeta zvikomana. Asi kahangave witness. Chiwai? Chinonzi witness. Munhu asiri mukati menyaya yamuri kupomekwa. Iye mukadzi wake ari kunzi muri kurara naye ari kupomegwa umhosva sezvamuri kuitwa imi. Haukamu kuti iye azova witness futi kwamuri. Muri kubata zvakanaka? Ini ndikanzi ndarwa nemi. Witness ndiuyu arapa anoona kuti wava vachirwa. Kwete kuti ndarwa nemi ndozonzi witness ndevamnemo varwa navo. Zvinoita here? Azviitika. Saka mati awo ndi witness yenyu pakuti kudii. Hanzi ndakaonekwa ndinavo. Amusumubata zvakanaka baba Mnemo. Ina hanzi nani ndati witness munhu anowitnessa kuti zvechokwadi hamusinzi rege ndite hamuna kurara naye. Asi semaona nda kuita uyo wamuri kuti witness ndiye wamuri kunzi makarara naye. Haagoni kuva witness kwamuri. Ndakubvunza twice chida kuti maybe muri waende kuti aiwa uyo haagoni kuita witness. Kura kuti aita witness kura kuti makatora mudzimai wewe. Papotseka mambo wangu. Eni makawirirana sei kuti mudzimai wemunhu momuita witness? Hatina kuwirirana. Kusaka ndayo. Right. Ndofunga atipe tsamba. Tsamba iri pano petaingoverengwa tiwe kudarira hedhi yakapera chitichiri. Verengereyo. Edmin nemasakadza 180204 vaifanira ku 24 kwamuri chifi ndatonga nyaya yaStanford Chiwara naChristopher Munemo. Stanford anoti vamunemo vanodanana nemukadzi wangu vamboramba kuti havadanani naye asi vazobvuma havo vamunemo kuti ichokwadi ndinodanana naye. Stanford Chiwara akati anoda mombe 4 kuna vamunemo yokutora mudzimai wangu. Saka taona kuti hatigoni kupedza nyaya yerudzi urwu, saka taipira kwamuri imi chifi Nemangwe. Ndimi mune simba rokuipedza, tatenda. Haina signature here. Pane stamp panapa. Then mumhangariri vamunemo signature ndobva vaisa. ID number yavo 26 045 445 Q26. Amunemo. Ndofunga tsamba yakabva panoiswa nhamba dzemunhu dzechitupa nesignature kura kuti makawirirana nasadunhu kuti shuwa makakanganisira sekuru venyu. Hani mati sekuru? Makawirirana nazo? Adare ndakawirirana. Saka ndo zvakaitika. Nokuti hapana kumwe kwamaizonowirirana nokuti nyaya yakauya padare. Varume ngatitore. Nyaya yakauya padare. Handitika. Zvechokwadi ndinobva makawirirana. Endi dare rakakubvunzai. Sekubvunza kwandiri kukuitai mukawirirana mukasainirana. Saka ndisati ndapedza nyaya kana kupa mamwe makorokota. Tiri kuwirirana tisapedze nguva Munemo.
makatora mudzimai wasekuru kwekupedzisira kwete mambo wangu. mune zvinhu zvinokwana 3 here kana 2 zvinoita kuti titi hamuna kutora mukadzi wemurume kana kuti zviga kana kuti mamwe mapoints amunofunga kuti ndikanyatsokuexpressa anogona kuita kuti ndibude munyaya yekuti handa kutora mukadzi wedu munawo here hongu 1 ndakaonekwa ndinaye chero vakawanikwa vakarara vakaonekwa muri kundibara zvakanaka vari mumba vari mudondo chokutanga kuona munhu achiita mhosva saka makaonekwa muchiita izvozvo kwete wechi2 pindura ndipeka wechi2 yekuti chinoita evidence kana zvingakupei proof yekuti shuwa nyaya haipo amupo mairi handina kumbobvira ndakadana alright pamusoro vamune moyo ndokumbira kubvunza kuti kudare makabvuma chikonzero neye zvino makuramba pano pamambo nemangwe asi uku nyaya yenyu yakatongwa mukabvuma ndozvamakaita kusvika paita judgment uye akutaurira zvaanoda asi yezvino makuramba chikonzero nei noti pane zvokuti totamisirana nguva ichokwadi chikonzero ndichokuti inini handina kumbobvira ndakarana navo asi ndakaonekwa ndichifamba navo right baba ndikufunga nyaya ine maminutes ari muno manditika makamboramba saizvozvo tikati chine maneja achifambisi chinomirira kuti mavarasha adinai aonekwe ndokumbira kubvunza mubvunzo padare raheadman vane masakadza panga paine mapurisa anga ine imbwa here akakumanikidzirai kusvikira mazotenda kusvika pakuzonoburitsa nhamba dzechitupa dzenyu mukanyora pagwaro riri pasi pedare ravaheadman masakadza makavhundutsigwa here kana kumanikidzigwa kuti mutende musaine kusvikira mazo piwa judgment yekuti mombe 4 ndipinduro ipapo panga paine kumanikidziwa here papasina pp ngatirege kuvapa malupols kana nyaya yacho arifed kubva kuna headman inyaya inenge yakatobikwa ikatopera saka the next step ndiye kwamuri alright ndofunga ndakutopedza baba munemo ndongo ndikavharire 1 taura yenyu mamuda kutaura zvinongova pamwe zvimwe chete kuti havana kumanikidzwa vari kuti vakasaina nekuziva kuti vapara mhosva saka zvinongova pachena kuti mambo ngavapedzise mr baba munemo ndofunga mataura mogambune kuti handa kumanikidzwa handitika kurava kuti zvakaitika ndokuti makakanganisira mwoyo takuisa kwamambo mawitnesi yenyu ochidzoka zvawo hapachina chidaidze mavanhu vaya vachiuya mambo isomaona ataita izvizvi nyaya yakapedzwa naredman already yanga yatambopractice nyaya yachona muno muground tikavawanira mhosva vamunemo saka painawo ikaenda kwaheadman vakanoidiwo futi vakaonekwa munemo vachikanganisira sekuru wavo semaona ndaita chero ivo vacho witness yavo inenge yakazvitakura saka already pane separation witness yavo nemurume wavo asi ane pamuviri yavo vakawanikwa vachifamba naye saka tiri kuona sekuti vamunemo ane chekuita nemudzimai wavo mambo tasiya kwamwe alright imazvita ndiri kunzwisa kuti izvozvizvi vachiwara vanenge vakatosiya nemudzimai wavo handiti hamusi moseka zvakonzerwa nawo munemo vamunemo ndimi takamboitonga pano mukada kungwara-ngwara tikati asi tichazvibata saka zvazobatika nhasi nyaya yakatongwa kudara headman signature yenyu iripo kwabviwa ndikoko mutemo unoti iwowe chiwara uyuyu munemo since uyu akataura zvaanoda kwauri kuti anoda mamombe 4 but dai akatangira pano pamambo dzaiita mombe 5 ndo maximum yacho yemunhu anenge atora mukadzi wemunhu sezvamakaita but since vakataura kuti vanoda mombe 4 muchabhadhira mombe 4 kuna chiwara wamakatorera mukadzi wake ende mukatarisa age yenyu neage yake ndimaona kuti mapazi aimba ivana
ende muri neukama futi. Saka vazukuru vakashata. Saka inyaya yekuti yakatangira kwa hitman. Saka uchabhadhara mambo 4 kwa hitman dzachiwara. Handiti? Asi panapa panodiwa 70 yemakosi edare pano. 78 handiti? $78 inodiwa panapa. Saka mombe dzacho dzinobhadharirwa pano. Mambo vanotora mombe 1 ipapapo yekukanganisa kwa makaita munzvimbo yavo. Chiwara achasara nemombe 3. Ndio judgment yacho. 7 days to pay. Next Sunday moya nezvinhu izvozvo pano. Tikazokuvingai dzinenge dzawanda because pane paone makosi emotikari nema messengers. Saka munouya nazvo zvinhu zvacho pano next Sunday. Where is the signature? Tokumbirai baba Chiwara uyai kuno. Name uyai. Ndai nyone ukumutendera munhu. Kurana kwa singatendera. Witness ayadaizwa atadzoka. Mapurisa tidaidzire witness ayadzoka. Thank you for tuning in to ZimNews TV. Pasakatangira ndipekuti mudzimai wangu vaita umwe nemukadzi wangu. Pasakatangira murume taiwirirana muzukuru wangu mwana wavatete taiwirirana zvisingaiti. First time ndakatanga kumubata in handed. Ndakati ndamuperekedza kumba kwake ndobva ndadzoka ndobva ndasvika ndobva ndapuwa mvura yekugeza zvakanaka ndobva ndageza ndobva ndavata kudero ndiri munhu anga nostafola ndobva ndahwa have yekuda kustafola ndobva ndaibuda ndobva ndaenda kukitchen. Ndisvika kukitchen ndakandowana muzukuru adzoka. Mudzimai wangu unotuka ende une hlamba. Kechi2 murume muzukuru akarendesa mukadzi wangu munda. Kechi3 vana vatezara mukadzi wangu paakauya musi wa23 August chichimuka chiri china changa chiri chitatu chichimuka chiri china. Mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo. China chaitevera mukadzi wangu akadzoka nevabereki vake akasvika akavata kuchikomba. Vakazouya vakunditi makuseni tavinga zvinhu vakatora mazenge 4 vakaenda nawo. Ndikangogara ndobva ndangonya tikazodzoka kuzosungisa chikomba. Ini achingodhila nechikomba nekuti mukadzi atotanga kuuya nhasi. Auya nhasi murume ndakamusungisa kwa Nemangwe nemasakadza. Ndamusungisa kwa nemasakadza achikomba ndobva chabvuma kudero ndobva ndazouya nacho nhasi. Chikanzi chibhadhere ng'ombe 4. Mudzimai wangu inini akandisungisa ndambosungisa chikomba. Mukadzi wangu akandisungisa kwa Simchembo. Ini mukadzi wangu iye hanaku ini ndakaenda. Iye mukadzi wangu akaedza kuuya. Uku chikomba changa chiite mukadzi wangu akaenda uku chainopuwa chikafu. Mwana wangu akauya uku aipuwa chikafu. Chingoti amenoza vari kutamba asi iye panapa anga aramba. Plus zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika pa munhu iyama yangu. Ndikuzama kuti ngauye titaurirana hadi. Asi inini mudzimai wangu pachangu inini mudzimai wangu ndomudawo. Ini pane ndinoshanda pana Bengwe. Ndiri caretaker. Pavakatotora chikafu, pavakatotora zvinhu akandisiyira mabhagedhi 8. Iye akatora mamwe akati sezvo ndine vana izvozvi vana vangu
kana ndizo kuti vari kudzidza asi vari kuti pavakadzidza ndipapo pakakwana havasi kudzidza. Ndiyo mutora mudzimai wangu. Hazvina mhosva kuti akambono ndinomutora mudzimai wangu ndomudai. Ndaona mudzimai wenyu akazvitakura. Saka muri kuti kudii pamusoro pemwana akatakurwa? Akatakurwa iyeyo. Ichi ndicho chichamendena dumbu iro. Ndinozotanga kumendena kana dumbu razvagwa. Ndoda kuripwa. Mudzimai wodzoka ake kumba. Zvinoitika isusu vechirume zodana ende zoda moyo. Usazviti kana ukazowana zvaitika wotora chimwe chinhu woshandisa weapon. Zvakashata. Kana mukadzi akusunungura akusiya ako uri mupenyu zvinenge nani. Because upenyu ndo because kana warasika mvura ikadeuka chero wotimba newuchisa haufa ukaibata. Ipapo ndo pandisingazivi nekuti chinoziva munhu zvinhu zviri mumwoyo make. Chinonzirega chinhu chawakabata hakuna chiri mumwoyo make. Haisi pfuma. Inini apa ndishongoti muzukuru wangu zvaakaita akandigwadzisa akandibaya panyama nete. Yaari kuita muzukuru izvozvo akatotengera stendi mukadzi wangu. Imbe ashandi ana kana chainacho ipapapa anongora ari munhu nehembe yake. 2 ini ndindeva mushandi wake okumutsvagira chingave chikafu chingave sipo chingave everything zvese. Vana kuenda kuchikoro ndindaisapota vana. Izvo vanoti kwai vana havaendi kuchikoro. Ane mwana wakamboendesa kuchikoro? Hana mwana wakaendesa kuchikoro. Ndini ndaisapota vana nehuku nembudzi. Huku dzikapera nenyukazo dzikapera. Nyaya ndakazonyanya kugwadzwa kuti ndigosimuka mukati memusha wake. Murume inda ndakambowanikwa ini. Ndobva ndazvara mwana wangu musikana 1. Mwana akakura achichengetwa namai vangu nababa vangu. Mai ndozosvika pakunoshaika. Mai vashaika. Baba ndobva azosvika pakuona kuti ndadzidzisa kubva grade 1 kunosvika grade 7. Sekondari yakundiremera kuti vanga vaone nevavo vana. Ndobva nditi mwanangu kana uchikwanisa kudzidzisa mwana shuya umbotora mwana umbodzidzisa uchi secondary. Anditi zvoshuwa ndakaya ndikataura naye murume akanditi ndanotora mwana. Anditi ndikaya ndikatora mwana ndikaisa mukati memusha ndikagara naye mwana uya form 1 ndakatenga vakati form 1 vave 2 ndikatengesa mbudzi ndikatengesa huko vana vakaenda pachikoro pana Bengwe. Vana avaenda pachikoro. Anditi pakazoita mvura tarima baba vangu ndobva nditi mwanangu ndikukumbira kuti mbuye mundibetsere kukuhwa mbeu dzangu. Ende ndakauya zveshuwa ndobva taenda kuhwa mbeu dzipi dziya. Asi yakataise yanga iri nhembe yakatadza kupedza kuunganidza chibage chipi chiya. Ndobva tazosara vana kwete ine ndega takawanda vana vababa vedu. Ndobva tasara tese vakomana nevasikana tichiunganidza mbeu dzipi dziya. Ndobva ndazodzokera kumba kwangu uri musi wechina. Ndichinosvika musi ndisati ndambosvika payadi ndakatanga kufonegwa namusikana ainzi Maudisena. Akati mbuya muripi? Ndikati ndiri murodhi muzukuru ndiri kuuya. Zvikanzi mbuya udai zvaikwanisa masvika kuri. Akafona aita zvokuchema zvikanzi Belinda hapo adzingwa nasekuru bashandi upai pamba. Kuadzingwa nemhaka yei? Zvikanzi kuti ndikutsanangurire pafoni mbuya azvidini? Azviti. Ndikati aiwa ndinosvika. Poshuwa ndikafamba ndikasvika ndobva ndinosvika pamba. Ana usvika ndiita zvokupopota. Aiwa ndakasvika vana vangu niye Belinda wandakabva naye wozoita shandewo natawana kilo. Ndakaona vana vakaita ma1 panzwa vamwe varuko vana Belinda pakangodzengwa akakwanisa kusimuka ndobva aenda kwavatete vangu kuzarova. Akati pano sezvo ini hangu ndisiri mwana wepapi wepano zviri nani ndibve ndisiye papi. Uya ndobva kukwira ndobva ina ndobva ndazosvika ndikati one baba mwana pana kana mwana kana 1 ko vana varipi? Zvikanzi varipo. Ndikati kezvinokwavira pana kana mwana wandikona chero chidiki chacho varipi? Saka indakazotevera door to door ndichitevera vana vapi vaya. Ndobva ndatsve vana pamba. Ndazonzi ko Belinda aripi? Zvikanzi Belinda hapo aenda kuzarova. Ko Belinda akagoenda kuzarova nemhaka yei? Saka pakazoita vatete hanzvadzi yake kupi uyu. Ndobva ati mai guru pano pakasara pakaita mutauro. Bhudhi vakadzika Belinda ini ndiripo. Vakati bva pano wasi mwana wani? Wasi mwana wokutevera mai vani? Mai vako. Mwana yazveshuwa zvakamushungurudza akati ndozviziva kuti handisi mwana wepana sikuva pano kwangu. Kuda kuti ndikutevera mai vani? Mai vangu.
ende zvikoro zvanga zvavatuwadze ndokunovhugwa handiti mwana ndakamutevera kusara ini papa ndakapenga ndiri kunyepa ndikati ayozve ini kuti nditevera mwana wamadzenga ina ndikwanisa imi mitsvagai mwana wani mugoya nemwana papi nyaya dzedu tozvitaurira pano kana mwana achibva pano obva ake odzokera kwani kwasekuru vakatevera mwana uzaro ndobva vatevera mwana ndokunoti tu mwana hoya kumba mwana ndokubva arambati handikwanisi kufamba nani nababa vane zvavakadi nezvavakaita mwana akazoya navatete vatete vakati ini pana handina kuya zvematare handina kuya kuzotongesa nyaya dzenyu ndiri kuda hembe dzemwana ndinosiya mwana pana sekuru vane vake indobva ndati aiwazve izvozvo ndiri kuzviwa vatete asi ndane chikumbo chekuti mwana ari kuenda kuchikoro ndandichikumbira kuti adi aende kuchikoro mwana akati mama zvamutaura kuti ndiende kuchikoro hongu ndinozviwa asi kuti ndichienda kuchikoro ndiri pano nemashoko andakasangana mwana iye atauri asi papa akasvika pakutaura akati handikwanisi kuti ndiende kuchikoro ndiri papi nokuti baba ndanga ndakanyarara zvizhinji nguva yese ndisingatauri asi nhasi azvogarisana nababa ava ini handichadini handichakwanisi nokuti vanditibva pano ose mwana wani ose mwana wangu tibva tambotaura tikadaidzana vamwe zvokuti zviya zvongoti zvomamisha azvitigasiyana asi mwana akasvika pakuramba kuti aiwazve ini handikwanisi kuti ndirambe ndakagara papi pano saka inenyaya kuti inini ndakagwadza kuti hongu mwana wangu haana baba ini ndakari kuti ndo mai vacho ini pache zvangu ndakasatanga kutakombera kuti chakanyanya kundikoshera pandiri murume nemwana chii ini pache zvangu ndakaona kuti mwana wangu akandikoshera kudarika chii murume because murume ndogona kuenda kunowanikwa kumwe asi mwana handizi kuti mwari vakandipa vana vangari pamwe ndiye 1 kana 2 kana 3 saka ndakamudza kuti aiwa iwewe kana wadzinga wangu mwana pa inini pane mwana wangu ndopandi ndichabva nemwana wangu ndoenda kumusha kwamachena ndosvika ndonogara nemwana wani nemwana wangu inini ndokubva kupi ndikauya kumba ndikataura baba ndo nyaya iriko nyaya taita baba ende nyaya ikatopinda maticha mukati maheadmaster vanonzi vagwatiwe pabengwe vakati Belinda tiri kumuda pano pachikoro kuti Belinda munhu anogona takatotarisira papi pano pachikoro kudzamara headmaster vatuma vanhu vakaenda kunotora vamachena uko tukanzi ndazohura nemuzukuru hongu ivo vangamupa mhosva sekuti vanenge vagara vaine zvani vaine zvavo muzukuru kutaura chokwadi iti ngatitaure tichicha mwari nokuti mwari ndiye anoziva chakavanzika chiri pasisi pe muzukuru vari kupomerana kana mhosva muzukuru aitiwa mubetsero kuti munhu wenzara ashandi munokoza inini ndingashandira musha kusvika pakuririta kusvika zvarini iye haindi kumunda kushanda vanoshanda basa recommunity service rekurinda pachikoro vanowana mari after holiday yapera izvori zvati muzukuru akanongofira musho kuti ndakabatsira nditi ndikubatsira mukadzi wani wasekuru ndiri pamba penzara papa akana kiti noti nyewo zvainobata gonzo pamba papa hapana manzo ende kwaanoti kwanzi aindiri aidi ana kana mombe kurumbisa ndaitoshandisa mombe dzemuzo ndichitoenda kunokumbira kuti yondipe ende kwete zvoti aikumbira secret iye ndaitondituma murume wacho iyeyo enda unoti kumuzukuru ndipo mombe nhasi ndimborimisa nevabereki vake vhati chiwanikwa adana nevabereki 7 years ndichita mombe dzokuri ndakarima type netype dzevanhu ndichitsvaga mombe dzokurimisa iye kumunda kwacho hadi kudzamara nhasi ndazoona kuti aiwazve ndasvika pakuneta takarambana muna August nombo ndakabva nayo zvarutaura kuti kwanzi iye nombo chichi nombo ndakabva nayo ene nombo ndiye muna June ndo mwedzi wandakatevera July ndo mwedzi wasina kutanga kutevera no ipapo ndinoparamba ngarege kuda kupinza vabereki vangu kuti kwanzi vakadai iye nene nyaya dzedu ngadzinangani tiri vangani ngarege kupinza pa iye asi ngarege unosoti vangeni vabereki vari wrong nevake vanotori nezvavaindikanganisa zvandisingadi kutaura sekuti ndaizvitira kuti ndiri mwana wani wavo zvakawandisa saka atidi kutsvaga zvimwe zvinenge zvakavanzika zviri kuseri nokuti papada kuramba kuzoita ndinozotaura nezvimwe zvisingazoiti saka ini ndinge singadi zvipi nguva inosvika ndosaka tati Sunday tinenge tiri pano ina handichavadi ivo chero vakandidachira zvikanzi vauya nekupirudzi ina hangu mwana wamachena ndati no handidi hangu handidi chero vakati vabhadharisa muzukuru wavo ngavabhadharisa asi nezvavo ndati handidi itiri ndandashingirira sibati ndaneta mwoyo wasvika pakuneta nyama ingada sibati mwoyo wadi madzimai anenge vaparonza kuti vadzimai ukaona wanzi wawanika ukafigwa nemurume uine mwana ziva kuti wapinda dambudziko roupenyu usingaperi nemwana upi ende mwana yekuchengeteka wake kunonetsa zviri nani ushingirire kuti hangu ndichengete mwana wani nokuti hakuna murume anofakada kuchengeta mwana asiri wake vana vane matambudziko
ndirogwadza nhasi mwana wangu akazoramba chikoro zvachose akati mama chiramba ende handina shuwa kuti kwanzi ndichawanikwa futi kuti kwaindasenga background akunowanikwa wanzi kwaiko vakamusha futi aiwa ndogara hangu nevana vangu handidi because ndatambura nguva yareba handidi. For these and more stories, tune into ZimNews TV with Robert Tafumani. For these and more stories, tune into ZimNews TV with Robert Tafumani.